Akauya panapa darika kai. Mimi makati uyawiteze yaupese mari yako rini nhasi musi wa 3. Saka uine ziro murumo yakuda kutondipa mari tiri kumusha chaiko kunzi 100 ndokupa here. Takati handibviro kuno. Muchangamira akataura kuti munhu yamupedzisa chi mari yacho yese nhasi. Zvino ndozvo atakanga tataura kunoku kuti tiri kumusha uko hatisi kunzwisisana. Ndiye murume wokumbondirisa kwachangamire futi kunzi ndakwiriwa dare kurefu. Saka nhasi uno mari yacho iri kunzi yegore rinouya tinenge tichigara kupipo. Ini ndafunga kuti apese mari yacho kana zvaramba ndongoisa kuchikonzi zvangu zviite zvifambe zvakanaka. Hakuna mwana wangu akarambwa nemwana wake akadzi wake vakafenda, saka vangani vakafendwa nemukadzi kuti mwana wako atora mukadzi wandisingadi. Saka inoda kuti ndiise kana kuzvikonzi changamire ndozvandanga ndakanaka nhasi kuti kana kusina mari yacho ndapenda kuzvikonzi. Imari kuesa nzeye noti ndikataura inini ari kuti hanzi haina kubuda yakadaro 800 ndakabhadhira somombe nehange kutora pamusoro sabasara mari pasara 800 imombe 100 ndabvisa nhasi ndekutopera mombe kanzi idiki saka ndekutopera mombe yepakata kundiro ndiyemuzwe kama ndiyebuzari kumbiro mari yangu kumbira kuna yega kumbira kuna yema nditokumbira kuti izvozvizi mari yangu yakabuda yakawanda. Mukadzi pakarwara izvozvi akadonha akaenda kuchipatara. Mukadzi ndikabvisa mari inokwanakira 300. Izvozvizi mukomana wangu mwana wangu kuita mhosva wacho akarohwa newana wawo iwavo. Ndikabvisawo fiti mari ikaenda kuchipatara. Izvozvi nyaya yacho itiri kumabvisa. Saka ndakumbirawo aiwa kumbira mabiya kwene kwatinisi tosautaura kuti iyo havasi kutoda kukumbira mabiya ndikukumbirawo gore yangu mari changamire handisi kuzvinzwa noti mwana wangu haasi kubika sadza kumba kwamabiya angu. Handisi kuzvinzwa ine ndira kutoti nditotsvaga kana chakamire ndingaona zvikodzera ndiende kuzvikonzi ndeenda zvonoona zvikonzi ndozviite basa rangu. Wangu mwana ndi kutochengeteswa izvozvi mwana asi wandinaye mwana wangu akangotadzwa ndokubva ndangosiyirwa. Saka ndafunga kuti tipedzerane zvedu changamire. indira kazara tosakumbira kuti aiwa ndine izvozvisi handina pokutangira. Saka ndikukumbira kuti gore rinouya paizvinhu zvenyu handitiza panokwantonoenda rinouya ndokupa izvinhu zvenyu. Mhosva kana yaruyaosa ndeyangu izoitambira ndii. Kana mwana wangu aita mhosva ndoitambira ndokuita sei mwana kana atadza. Ko takatadza sei kuti tigadzirisa kuti tiri kumusha tisati tasvika kuno kwanyamaro. Kumusha makatadza izvozvi andi makandiendesa pasabhuku. Pasabhuku kwacho moti hamuye potongwa nasabhuku ndoenda ndega pasabhuku musipo. Dai ipapo ndipataifanira kunge takataurirana. Ndosakaita setakapedzera. Komabva kwasabhuku makadii kuzoti muuye kondiona inini kumba kwangu. Ndakaenda kuona hanzvadzi yenyu. Nyaya yatangwa nevana iyi inotipesanisa. Handida kusvika kuhanzvadzi yenyu. Nyaya iyo yakaita kuti ndizouya kumba kwenyu handikwanisa kuti uye kumba kwenyu pasabhuku makaramba kuuya pasabhuku. Ini changamire ndari zvikonzi zvendokuona kuti hapana chiripo here. Kana asina chaanacho zvikonzi zvinonhonga barara ikoko. Ndoti zvifana. Ndine mari yekuisa muzvikonzi. mari kusa kunzi nayo Ndinayo. Ndinayo. Anoshungurudza changamire. mwana wako akatadzwa. Mwana wangu akatorwa akatadzwa akagara makore vachiitirana zvakaita. Ini semuvhireji ka munoti kuona kuti vana vari kufambidzana kuti apa muzvichadii zvazvini. Nyaya yekuzofenda kwahama iyi ndakuona kuti pazvikonzi zvakaenda havafende here. Vakafenda pazvikonzi toziva kuti shuwa vane zvikuitika. kufenda kwahamai amai kufendera kuti muroora we handimudi. Zvingaitika kana mukadzi ngina chaiva kadzi tairo ini ndikamborora kadzi wangu ini.
ndakatiza mukadzi ndisina kana shanda taura naye mukadzi haana kumbofenda akafenda nekuda kuti atorwa chi muroora waasingadi ndo mari yakuti kuti ndakarapisa mukadzi chokwadi icho changa kuramba kwacho kunotorambiwa zvekutobva watodonha pasi ndokuramba kwandikutata handina mwana ari kumba kwake murumo kana mukuu wacho ukamukwirira dare unenge wausvika kuti imba yevana inoita sei inoparara bheta vambosumuka vakawana vanendiita sei vanondiona kozvikonza handiti zviripo tinoona kuti zvinoshaya kana zvikasvika gore rinouya zvichinzi ano matirikisi anenge achiita asi ndenge ndakazviturika paichete pamusoro pazvinoti zvikonzi nyaya ndiyoyi ndokuti zvigadzirike chakakwe ezvi ndaneta kuya kuno kusondirambira ndakauya ndachandakadzoka nachii unofungidzira kuti zvaanotaura zvakanaka zvoda mumwe wangu mumaitira mukaita chokwadi isati ndataura nyaya yezvikonzi zvaatoda kuti zviwe pauti unei kumba kwako no ndakutotaura because hakusina imwe wepandauta ndakuzvandakuta ndizokupedzisa unei kumba kwako handina chandinacho chaka hauna mombe mombe handina ndotokusoro mombe kumaraini ndotoshandisa indafungiza kuti for the meantime titi isusu ubvise mombe ne$100 yako umba mombe yakanaka yakati kure tongomisa nyaya kutsvaga zvinewo kana wati wewe uyati mari yezvikondizina iwo kana wauda kuita nhara zvishandi si uchitsvaga mombe yakanaka umupe ne$100 yako tomisa nyaya wozvaritaura zvine valid munhu ari kutaura kuti mwana wangu hapana chandichanyengerera mwana wangu makamutadza makarara naye zvinezvi hapana chandonyengera hapana chandodai kuti mukwasha anga achidura mwana hapana mwana wangu airana mwana wangu hapana chamukandi ezvinoda kufamba itoenda 20 kudzoka ku hapana chikubuda saka kana takutsvaga zvinoita kuti uya asvave moyo achida kuramba tichidzokera rakanairo tiudze sunei chatikutaura tikutaura munhu zvakanaka vozi kana takoda kuti zvikonzi zvakunonyanyura pamba pako kutaura chokwadi handinashana kana asi kudai tiri kuti ero tsvaka munhu wanini handandebveze cheu ndakuwa chakamira atambira kuti rudara haidzorerwi mari dara haidzorerwi ndaifungiza kuti fanotsvaga mombe wopa kana tsiru rakanaka kana dhomasi chakanaka omupa ndombofunga mbendaneyambofunga bosi mabuya kwatisiyasatora ayo iwe zorora ndisiruka kumbira wachigora kuti 2 weeks chete ndikutsvaga ini pa2 weeks ndiri kuramba chandiri kuramba pa2 weeks ndechoti zvinhu zviriko kumba ini tinogara same village tinozivana tozovira 2 weeks kupi wangu mwana ari kumba kwangu kuda zvinhu zvindifambisa nyawo yemwana wangu aroorewo zvakanaka vachiona kuti zvinhu zvirikumba zvinenge zvisiri zvangu zvinhu vanenge vachitochengetesawo izvozviiweergatitauri saka ndikuti chokutanga nyarika chokutanga remekedzera zvandandataura kuti zvasikade zvisi panda kuchienda panze wombofunza ndaifungiza kuti waifana kusvika kumba kwako uza mupurisa uya kunomupurisa tokupa mupurisa otora mombe 1 omupa ne$100 wapise tombobira takadaro zvimwe zvese hazvikuda zvizvautaura no ukadziwanza uya hata zvinhu zvake nokuti wakamutadzira mwana wake ari kumona ari pamba pake uya anobadzira mari zvinoda kubatsirika sekwanzi tora pachizokera kana ndati no kana wati no chibuda kwei
nduramba kutambiswa time newewe oraishangamire ndichatora mupurisa auye nditsvage kwete kuti tsvage pindura mubvunzo kuti mombe ndikunomupa tikupe mupurisa obhadhara mupurisa uya that's all munzwire kuti simapi yako iwe nyarara ndikuembera toti maita basa munzwire kuti simapi yako ndikuda kudaira pachakamire kuembera toti maita zvakanaka munzwire kuti simapi yako hatidi zvinorwadza washungudza mwana wake mamuramba adzimai wako wafenda vachiti handikuona muroora akadai unonzwa sei mwe munhu akazvarwa ropa ripi iroro how do you feel haugoni kumubatsirawo mapiya kana kumudzwawo nyasha zvimwe zvinhu mudzwawo nyasha amo ndiani akaita nyaya enda unopiwa mombe neuyu umupe mombe yakanaka enda unoita mangwana kuseni enda unowirira anopanza kuti mari yebhasi kufamba sei unopa mombe that's all unobhadhara anogara kupi unogara kupiwe chizura dotikasvikapadoti totobata twasibambesi pamati chizura inoziva kuti kwawara kwakawara pamberi kusha ndatopedza indonosaina iwo urirana kuti mombe nenguva tapedza next